taenda kuEthiopia so saka meno zvanoti matablets kudenga ndege yakataka kutamba tamba unyazoona kuti munhu wese anonamata chikafu nozoti achinaki vanongori pakati pokuti uvambomira tablets dara rakanyanya Jesus unegemo mapingwa munhu achimba hip-hop achinakirwa achitora maselfa achidii tablets ungoda Jesus mwari uyu anoda kufambwa naye uwepo hwamwari hausokutsvaga zvanetsa nokuti chinopa munhu zoro rakudambudziko uza kuti ndinaye akatendeka ane nyasha noupenyu hwako chinopa munhu panika ndewakushedza munguva iyoyo. Got the revelation. When you know the mind of God, when you know the love of God, when you know that He's faithful, you can even sing before crossing the Red Sea. You can even sing before crossing the Red Sea. Why? Because you know He's so faithful. So panenguva yekuti masvingo eJericho, they are so big, they are so thick. Zvakuti unotoona kuti hapana zvatinogona kuita against the walls. But Mwari opa vanhu a process inoita sekunge haishande kudhila nemawalls. Vakatenderera masvingo eJericho vachiimba nekurumbidza Mwari, and the walls collapsed. So there are times you need worship as a tool in the process you're going to be paying for. You need worship as a tool in the process you're going to be paying for. You need to praise Him, you need to honor Him, you need to worship Him. No matter the walls are thick, no matter you don't have any strategy to enter, but I've come to tell you the process can be painful, but because He's a faithful God, I see you at the other side of Jordan. I see you at the other side of the Red Sea. I see you entering Jericho, even without a bulldozer, but use worship as a tool. Use worship as a tool. Joseph was with the Lord. The Lord was with Joseph, even in prison, which means the Lord is with me. Paul and Silas vari mujeri vakatanga kurumbidza Mwari. Havana kutsvaka the best lawyer in town. Havana kutsvaka munhu angagone kuvamiririra, but they knew kuti nemumiririri wedu. They began to worship God. They began to use worship as a tool. Ndoda kuti mudikani, the way you are, zvawasangana nazvo nhasi, mamiriro azvakaita, une ma-questions ekuti hakuna munhu ari kukupa the right answer. Une a question, wanamata, watsanya, uri kutsvaka Mwari, and there is something happening against you. Zvakuti une mubvunzo unenge wepacross. Eli, lama sabakatani. Mwari wangu, mandisiri. Ndije kubwiro ra Jesu, the right and the correct message. Asi vapiwa instruction yekunzi go quickly. Why? Nokuti mukanonoka kuenda kune vhangeri richafanoenda risiriro, ende vanhu vacharitenda nekuti riri backed with money. Kune vanhu vari sponsored to speak a different gospel. Vhangeri ravo rine chekuita naJesu, but vari kuti iwo abiwa nevadzidzi vake takarara. So they are talking about Jesus, but on a wrong perspective or on a wrong note. Vari kuti Jesu uyu abiwa nevadzidzi vake takarara. These soldiers were given money. That's where the challenge is pa gospel kazhinji. Kuva nevhangeri rezvokwadi, ukashaya speed, unotangirwa nevasponswa vakapiwa mari vari kuenda nevhangeri renhema. So speed pairi haisi mutsoka dzekumhanya in our times, in our days. Speed pairi ndepekuti you take over each and every platform. Pese panosvika vanhu, pavanoungana, pavanogara, pavanodii, shoko raMwari rinofanirwa kusvika pavari riri rezvokwadi. Why? Nokuti kune renhema rine a financial backup, zvekuti rikafambiswa iroro rine kutsigirwa kuzhinji. Zvanzi will stand with you. Even the governor akanzwa vhangeri iri, tichamira nemi kuti musadzingwe mabasa. Why? They were given money to preach a wrong gospel, which means the devil is ready to fund wrong gospel.
So kereke ya Jesu ikapeta maoko, ikati chokwadi tinacho. Chokwadi chikashaya speed. What is speed? I challenge you today. Make a difference. Pa vangeli la unotenda. Vangeli le jokwadi la unotenda. Make sure kuti waisa tsoka, waisa speed, waisa kufamba kwaro. Why? Nekuda kuti kereke vanotenda vakasamira nevhangeri rechokwadi, kune rakabhadharwa rakasponswa riri anti Christ. Inzwa yekunamata zvakareruka ndezvekudai so. Learn to practice. Vantara chirungu vanoti practice makes perfect. Unazati kune munhu asingagone kutakura munhu nemota kumpa lift achiuya kuchechi. Kune vanhu vakugona kupa mumwe munhu mota. Gepi racho rakakurisa. Iwe kuti munhu angoti 1 minute ndifone foni yako augone, kune vanhu vakutotengera munhu foni yacho. Gepi reupenyu ipapo rakakurisa. But handisi kuti tangira ikoko. Practice from small things. Varume chinochinja upenyu mukunamata. E-action than tears. Prayer attracts God's attention. Action attracts manifestation of a blessing. Ukachema ukanamata vanokunzwa, but chinoita kuti vakupindure hakusi kuchema. Ukachema vanonzwa. Matthew 6 verse 6. Kana makunyengetera pindai pakavanda muvhare musuo. Mwari anoona kwete anonzwa. Kunati pawapinda mukati do will reward you. Reward iri connected net doing, not crying. Wachema nguva refu life haisi kuchinja indava. Tarisa ku action side. By me, a dead dog. Ukatarisa na uyembwa mukadzi wechikenana achitaura naJesu Matthew 15. Anoti ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kureva kuti imbwa dziri meant to eat macrumbs zvinodonha pasi. Iye ari kudiwa kuti adye patafura, but anozvipa identity inokonzera kuti adye zvinodonha pasi petafura, just like a dog. Muupenyu hama dzangu, rega nditaure chinhu ichichi. Shuwira zvakanaka. Ipfungwa yaMwari kuti zvakanaka muupenyu zvivewo zvako. Usava comfortable nezvepasi petafura. Don't treat yourself like a dog. You are wonderfully and fearfully made. So if you are faithful and obedient, you will eat the good of the land. Kwete kungodya bedzi. Ukanzwa shoko rakuti the good of the land, you eat the good of the land. Panoti good pane nyaya. Eating is another subject, but eating the good of the land. Denga rinozwa kuti panyika pane zvinodyiwa, but there is something good. You eat the good of the land. Desire for good things. Unoziva here kuti Jesu ari pamuchinjikwa. Masoja, vanhu vaitova pabasa, vakarwira vakakanda mijenya kuti vatore mucheka wehembe dzake. He was dressing good. Saka wakaona kuti even paakasprayiwa perfume inodhura kuna vanhu vasina kutirwa zvakanaka. Mentality yekungoti zvekwaMwari hazvina basa. Nanhasi chiri yakadyarika muvanhu. Yekuti tinonamata saka zvakanaka hazvina basa. Jesu paakasprayiwa perfume inodhura, even the disciples vakati what a waste. There are people who don't value zvakanaka kuti zvive paupenyu hwavo. Maybe it's a subject for another day. But I want to pray with you today. Kuti you are not a dead dog. Hausi meant kudya zvepasi petafura. Nyasha dzawakaitirwa ndedzekuti you eat continually on the. Achasiya baba naamai. Hakusi kunzipandukira vabereki vako nokuti waroora. Kusiya kuri kurehwa baba naamai. Baba naamai relationship marriage. Zviri kunzi usatakure mindset yemarriage yekwawakabva uchinointroduce mumarriage yawapinda. Pane time difference. Nekuda kwekuti avakarorana kudhara nemareasons are different. Marorana nhasi munyika yadevelopa yaanema mune mama different reasons. Isanamai vedu vakarorerwa kunzi vaishanda.
vaitoonekwa itakura mashinga uri nekudii isweda adzimai atinamboona kushanda nekuti tine stofu kungoti ta vakutobika vedu vaibva neshinga dehuno vachipfuura ndipano vachionekwa nokunonzi mwana ane basa saka ukatakura kare anamai vedu vaigariswa kumusha mudhara ari kuno kutaura taipi yedu hatitenderwa kudaro ende hatifanirwa kudaro ndini muwengi ndiri kudaro wemazuva ano haibude hatizvigone usanyepa ungonozvikwanisa piwa madhamu mwedzi vari kumusha kuuzumba uri tonas iwewo manje ero toshedzera kuti mutano waona iwewo manje haudaro izvi unenge inini kai hatidaro izvi wangu unofanira kugara naye saka kana bhaibheri ichiti murume achasiya baba naamai zviri kunzi siya an old mindset marriage yekare. There are things you can learn from them, but there are things that are not worthy to apply in our time. Tine zvatinodzidza kubva kuwanano yawo, but tine zvimwe zvatisingafanira kuapply muwanano dzedu nokuti there is a gap time difference. Amai vegara kumusha chita zvavanoita isi tinofanira kugara muno mutaundi tese tichihasla tichiwane mari. Different mindset. 2020 igore nyowani, but ukapinda uri mudhara unorikala robva ravadhara futi. Zvinhu zvitsva zvinoda a new mindset to approach and so that you can receive the better things. Wakaipa akakupa hasha nyangwe une dambudziko, wakaipa akakuataka akakupa nyangwe nekutodada iwe uine dambudziko, wakaipa akakuataka akakupa nyangwe ne pride iwe uri munhu ane dambudziko rinotodawo kutakurwa. Kutakurwa kwakanaka uchitakurwa nekuda kwekuti une vanhu vanokutakura, but kutakurika icharacter inodevelopwa nemunhu ari musituation inonida vanhu vangamire naye. Muupenyu kune mweya yetsvina inorwa nevanhu to an extent yekuti une dambudziko vanhu vanotoona sekuti zvakanaka kukusiya pane kumira newe nekuda kwekuti mudambudziko iroro. Oza kana munhu ane challenge sometimes anoramba ane lifestyle iri bitter, ane upenyu hunovava nekuda kwezvaakasangana nazvo zvakawanda. Saka ari musituation yake anopedzisira bitter kana kuti anopedzisira ane makuhwa ekuti matauriro aanoita against other people iye ari musituation iyoyo. Zvinoita kuti even nyangwe vane moyo wekuda nokuti kutakurwa daily. Dai aitakurwa once a week taiti vanhu vari kungoshingirirawo, but ukaona vanhu vakuti on daily basis vachitakura murume uyu vachinomisa pabeautiful gate on daily basis, which means rudo vanga vanaro uye murume uyu is a good man despite challenge yake. Zvinoita kuti vanhu varegere kuora moyo kana kuneta kuti vamubatsire. Unoziva here kuti wakaipa akada kukuataka uri musituation yekuti vanhu varonga nekuda kufunga kukubatsira. Kune vanhu vanogona kuenda nerwesere vanotaura makuhwa nenyaya dzisidzo. We are living in such wicked and dangerous times. Usina zvawakataura against other people. Kune munhu unocreate mashoko nemazwi kuti anoenda nerwesere kuti ari kuko. Scripture ndikufanira mazuva I need to read this one. Just excuse me for the beginning of the day. I'm sure that I paridza hata patata kupedza gore, but I love this one. Asana munhu wamunhu achite isachitenderere vanhu vese vari kunyepera vana isi tinomira pashoko totaura zviri mushoko. Mwari anobvira adai, Jesu anobvira adai. Let me give you a scripture that will just challenge you for this coming year. John 20. I mean John 21 verse 25. Now there were also other many miracles that Jesus did, which every one of them to be written. I suppose that the whole world itself could not contain the books that will be written. Verse inoreva kuti zvakaitwa naJesu zvese hazvina kunyorwa, pakanyorwa zvimwe zvacho. Dai zvese zvakanyorwa, dai nanhasi panyika pano pasina mabhuku angatakure nyaya idzodzo. Saka paunoti zvikuitwa nemunhu Jesu haana kubvira azviita, pamwe ndo zvimwe zvacho zvisina kunyorwa zvaaita. So you need the Spirit of God more than the spirit of criticism. Aiwa, basi Mwari, kosi tinovhura apa, tinovhura. Unoona uchivhura iwe usina kuvhurika. Nokuti even munhu akangoenda kuchikoro anovhura.
and anotoverenga achitonzwa. Problem yebhuku iri manje ukangoverenga ukanzwa disaster. Unofanira kuverenga kuti uziviswe zvawanzwa isiriyo nyaya yacho. That's true. Saka uramba ukamira pandaverenga apo wafanira kuti atoona namangwana takanzwa ukuda zvisina kunyorwa ndozvaunozwa ndonyaya yacho chaichaiyo. Yesu miracle man iri Bible ine chekuita instruction yakapiwa. Peter akanzi naJesu tora chiredzo unokanda chiredzo mvura wauya uitanga kubata ukavhura mukanwa mayo ine mari. Kuti kune mari yako kunotoda a system to capture the money. Hana kutenda kumizi unoona wecha kushishira mari inotoredzwa iyo ine mari yako. Au declare kuti mune mari dzedu shifaya kwa declare money out. Ngatidzano enda ndinoraunda mubate pane mari yenyu. Saka kana usina chiredzo uine mari yako haikuite mari yacho. I believe God for a financial breakthrough. Zvese zvawanda kuti Mwari vakuitire zvine chekuita newe kana waziva zvakuita. Etirapedza kubvaruka muchipa testimony kune vamwe kuti kuti dzabatwa. Imagine vanhu vari kushedzwa pavanouya vachiona neti rakabvaruka hove dzakazara vanoshanda nazvo kuti zvakatanga rini. Mumwe munhu Mwari ngaakuitire chinhu chekuti chinotanga newe. Pamarekodzi ekumusha kwenyu kumba kwenyu hazviko, but Mwari ngaakupe favor yekuti kana chanzi chatangawo ngachitange paura. The breaking net will not stop the miracle. Saka kana zvinhu zvikaenda negative mugore rino chingoziva kuti naMwari wekudenga akatendeka wamasimba ose munana wangu uripo ende ndichapupura kunaka kwaMwari. But the devil chanoda chekuti kana neti rabvaruka utange ngozvituka wega nekuramwa nekusiya kunamata. Saka zvishanda zvisikuita baba zvisingashande muna Mwari zvinoshanda. Zvisingabviri kuvanhu naJehovha. Saka wese ari kurwa nemambura avo nebasa ravo, wese anoedza kupanza mambure, kubreka manetsi, kuenda kuvanhu vachiwafuna kuti siyana naye kuzodii. Unosana kuti Mwari akakukomborera. Even vanhu vaudzwa kuti vasiyane newe vanowedzera kukuda. Wait for my time. Asatambonzwera vanhu vachiti God's time is the best, which is true. But let me go deeper. He is a good God all the time. So kana tichiti God's time is the best, He are the best in all the times. What are we saying? I'll explain again. God's time is the best. Takada kasenga toti cheya. Toti zvakare. God is good all the time. Masaying ari tuwa bakuda kuti patsana ngurwe zvimwe zvinhu. Nokuti aitanga apikisana. Nokuti patiri kuti God's time is the best. If God wacho are the best God at any time, which means we need a better revelation now. Nguva yaMwari ndo yakanaka. Iye Mwari wacho akanaka chero nguva. Saka yatinomirira tichiti nguva yaMwari, takatomirira nguva yaMwari, nguva yatiri ndeyake futi. Maybe I'll preach another day. Let me talk about this later. 9 years in Timnah, a young lion came rolling against him. Against him. Against him. Zvinoita sekunge kuti mweya yechina inogona kunyuma kusvika pakusarudza wekuataka. Saka uchiona nedzimwe nguva unoita mubvunzo wekuti why me? Why me? Kune dambudziko rinoita sekunge rinosarudza iwewe. Kumhuri yekwenyu vamwe vese they are okay. Kumba kwenyu kwese vanhu vese havana kana problem pane imwe issue yakangonangana newo. Unonongedzera michato yevamwe, unonongedzera kuachivha kwaita vamwe nekudii muupenyu. But when it comes to you, and yet you are a believer, vamwe vese dzimwe nguva havana mata havatendi. But iwe as a believer, munhu akatenda mushoko raMwari, unonamata Mwari. Unoita mubvunzo wekuti nevasinganamate vanokunongedzera vachikubvunza kuti saka kunamata kwacho kuri papi.
kunamata kwako kuri papi. Ona isusu hatiende kumachechi kwacho, hatiite zvakati, but arisa upenyu hwedu tinorarama upenyu hunoita seunge wakaropafadzwa, but iwe wacho uri kuenda kuchechi. Apa uri kuona here kuti a young lion came against him, not them. Zvanzi shumba yakauya unoti kudii nesituation yangu iyi. Mwari unoti kudii nenhau yekushayiwa zvandiri kushayiwa izvi. Kana shoko raMwari richitaura kuti izvozvo Mwari unopa, inguva yekuti uchemewo kuna Mwari. Ndiri pano Ishe, imi hamurevi nhema, munozadzikisa chese chamakatumira shoko renyu. Tarisaiwo nyaya yangu Baba. Kana Jesu akazodzwa kusvinudza mapofu, ini blind but me handisi kuzonyarara, nekuti ndazviona kuti upofu hwangu makaronga kuti upere. So I will cry out more. I will cry out more. Zvirimo mushoko renyu Mwari kuti munopa vanhu simba rekubudirira. Deuteronomy 8:18. I pray for the wisdom, the grace and the power to prosper and make it in life. In the mighty name of Jesus. Ririmo simba renyu nenyasha dzenyu Mwari dzine chekuita nekuporeswa. Shoko renyu rinoti nemavanga ake Kristu tenzi Jesu takaporeswa. Urwere huri munyama yangu ndinourayira iko zvino. Marwadzo ose ndinoarayira iko zvino. Nekuda kwemavanga aKristu Jesu ndinogamuchira kuporeswa. Ndinorayira kurwara, ndinorayira urwere hushayiwe simba mangwanani ano. Shoko rinoti nemavanga ake Jesu takaporeswa. Ndinotaura utano, ndinotaura kuporeswa nezita raJesu Kristu eNazareta. Blind to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor. Doyanga iri timu ya Jesu pa ministry. The year of the Lord's favor. Doya iva timu ye gore ya Jesu mu ministry auya. Moya washe wakandizodza to proclaim the year of the Lord's favor. Gorere favor. Somebody came to me and she tradition chemathimu nemathimu achina nebasa rese. Kana zvisina basa kwauri, it's fine. You can move on like that. But kune vamwe we know in each and every year Mwari wedu une zvaanotaura mugore rega rega, makore ese unotaura. But definitely uchaona kuti mukutanga kwegore Mwari unopa revelation utungamiriri wese concerning zvinofanirwa kunge zvichisanganikwa nazvo pakutenda, especially chine zvinonzi theme. Haisi tradition yakango exista from Norway. Ndoda kuti unzwe kuti Luke 4:19 Jesu wakaisa theme to proclaim the year of the Lord's favor. Lord's favor. So yet Profita Balaam ari kurova dhongi rawanirwa nyasha dzekuva nepower of speech, rawanirwa nyasha dzekuva nemeso anoona zvemweya. So muupenyu mukati merine gore usava munhu unotarisira vanhu pasi. Mukati merine gore 2025 trust kuti God can use anyone, God can use anything. Muupenyu hwako dzimwe nguva wakapotsa maanswer nekuda kwekuti une nzira dzawaitarisira kuti Mwari ndo dzavachashandisa. Rega ndikudze mudikani, Mwari vanoshamisa uye vanoita sekuda kwavo. Nedzimwe nguva vanogona kushandisa dhongi kuti rikubatsire zvausiri kuona, ritaure message yausiri kugona kutaura iwewe. Saka nedzimwe nguva Mwari unokuconnecta nekukusanganisa nevanhu vaunogona kufungidzira kuti havasiro the right people, nokuti isi takakura tichingoudzwa kunzi destiny helper munhu ane mari, destiny helper munhu ane potential yezvakati. But unombozara nedzimwe nguva your destiny helper ari kunida help yako mukutanga kwerino gore kuti azokubatsirawo mukupera kwerino gore. So kana waini yakawanikwa kubva pamvura, zvoreva kuti zvatinoda zvinogona kubva pane zvimwe zvinhu zvatinoona sekunge zvisina basa. Kune blessing, kune breakthrough, kune imwe favor Mwari yaanogona kuunza muupenyu hwako yabva pachinhu chaunofungidzira kuti hachina basa, hachina nyaya. Mwari ngaakuropafadze pazvidiki zvaunobata
usangane nenyasha zhinji. Mwari ngaakukomborere mukati merinogore. Pane zvaunobata zvinenge mvura, iregere kuramba iri mvura, but ive wine, chive chinhu chinotapira, ive solution. He turned water into wine. Mwari anogona kushandura business diki iroro, zvaunobata zvidiki izvozvo zvikava nemaresults akakura. Imagine kuti amai Job vakaenda kuna Job achirwara vakati deti tukai Mwari mufi. Inani profiti kuti vakaona chimwe chikomberi panongoti hakuna mukadzi anofanira kuita shirikadzi. Vanhu kuona kuda kuti mugara afi. Machandizi anenge ari hai. Kutora hai. Because haufaniri kuita ushirikadzi. Kunozwa mumangu ngaafi. My Job was a type of a woman. Very shocking. I want to advise you to take. I say, what you quick recovery. You tell me, sorry, we're past to move. To my surprise, but cover yes, your job. I don't divorce. Yeah. Why? I don't know what realization one. Okay. I tell her the man that but she don't do man. We have to feel what you better feel. What's up? Je me was already saying we need what you only that necessary. Maybe if you think, I'm not going to just want to know what is the nation. But my other much what we left, you put a lot on our actually to go back to one. As it is going to be well, my own. I'm not sure who cancel and beyond the cancel is not that deliverance. One of us can want animals for the way in China. Not as long as it's where nobody on the you cancel on the sudden cancel, you want to do that deliverance. Why was that? Let me say, oh, now you may have to be. Takawanda church ikava nguva yematestimony ekupupura. Vamwe vanotaura zviri outstanding, zviri so class to an extent yekuti unogona kusvika pakunyara kuti akomana ndopupura here. Ka 2 rooms kandakavaka kana mumwe achipupura mansion yechitatu yaakomplita. Ndomira here ndopupura hama dzangu basa randakawana sahouse girl, basa randakawana sagarden boy. Kana vamwe vachipupura kuti maengineer, madoctor, maprofessor. There are times yekuti people will keep quiet. But chinzwa so paunovharira testimony yaJehovah, une zvizhinji zvaunovharira zvine chekuita nefuture yako. Why? Because mweya wekuonga unodenha Mwari. Mweya wekuonga unodenha zvizhinji. Nyaya ndinayo mangwanani anhasi mukupendera mukupera kwerinogore. For this day muzuva ranhasi. I know tinenge tine maprayer request zvatinoshuwira kuti Mwari vadai dai Mwari vadai mugore ratiri kupinda zvinozodai, which is good. But chimwe chakavanzika chino open a door in this coming year mukupenderwa kwerinogore mukati meino nguva is to look back and give thanks unto the Lord. Chekutanga is to thank God for the gift of life. Chekutanga kutenda Mwari nekuda kwechipo cheupenyu. Nokuti wakaipa unopa anogona kukuzevezera nekukunyepera kuti aiwa, it's because of your intelligence, because yekurongeka kwako, saka usina kupinda mune zvakati, saka usina kusangana nezvakati. There is an incident inorwadza kuti tora muranda wako, tora muranda wako. Zvoreva kuti so paari kuudzwa nemuranda. That's a level of humility. Munhu uyu muranda kuna Po. But Po unotendera kuti muranda kutaura mashoko aanogona kunzwa uye nekuteerera anoshepa nekuchinja upenyu hwake pavakaenda kumba kwaSamuel. Baba vake vamuti tora muranda wako. Kureva kuti munhu ari kutaura mazwi anogona kuchinja upenyu hwaSaul pavashayiwa madhongi muranda. I challenge you in this coming year
kuti chinhu chinonzi humility ngachiwanikwe chiri one of the things chiri muupenyu hwako. I know you are so intelligent, you are so beautiful, you are so educated, all qualities unazo. But there is one quality you need in life. Inonzi humility. The ability to respect and to learn from others despite your position. Why? Nekuda kwekuti chimwe chinochinja direction, chimwe chinokusvitsa mukuachieve. Kuva munhu unogona kunzwawo vamwe, kuva munhu anova munyoro. There's a thin line pakuva humble nekuva munhu akapusa. Hazvireve kuti ukava humble uri munhu akapusa una zvaunofunga nekuziva, no. Takawanda church ikava nguva yematestimony ekupupura, vamwe vanotaura zviri outstanding, zviri so class to an extent yekuti unogona kusvika pakunyara kuti akomana ndopupura here ka 2 rooms kandakavaka, kana mumwe achipupura mansion yechitatu yaakomplita. Ndomira here ndopupura hama dzangu basa randakawana sahouse girl, basa randakawana sagarden boy, kana vamwe vachipupura kuti maengineer, madoctor, maprofessor. There are times yekuti people will keep quiet. But chinzwa so paunovharira testimony yaJehovha, une zvizhinji zvaunovharira zvine chekuita nefuture yako. Why? Because mweya wekuonga unodena Mwari. Mweya wekuonga unodena zvizhinji. Nyaya ndinayo mangwanani anhasi mukupendera mukupera kwerino gore. For this day muzuva ranhasi, I know tinenge tine maprayer request zvatinoshuwira kuti Mwari vadai Mwari vadai mugore ratiri kupinda zvinozodai, which is good. But chimwe chakavanzika chino open a door in this coming year mukupenderwa kwerino gore mukati meino nguva is to look back and give thanks unto the Lord. Chekutanga is to thank God for the gift of life. Chekutanga kutenda Mwari nekuda kwechipo cheupenyu. Nokuti wakaipa unopa anogona kukuzevezera nekukunyepera kuti aiwa, it's because of your intelligence, because yekurongeka kwako, saka usina kupinda mune zvakati, saka usina kusangana nezvakati. There is an incident inorwadza kuti tora muranda wako. Zvoreva kuti so pari kuudzwa nemuranda. That's a level of humility. Munhu uyu muranda kuna Po. But Po unotendera kuti muranda kutaura mashoko aanogona kunzwa uye nekuteerera anoshepa nekuchinja upenyu hwake pavakaenda kumba kwaSamuel. Baba vake vamuti tora muranda wako. Kureva kuti munhu ari kutaura mazwi anogona kuchinja upenyu hwaSaul pavashayiwa madhongi, muranda. I challenge you in this coming year kuti chinhu chinonzi humility ngachiwanikwe chiri one of the things chiri muupenyu hwako. I know you are so intelligent, you are so beautiful, you are so educated, all qualities unazo. But there is one quality you need in life. Inonzi humility. The ability to respect and to learn from others despite your position. Why? Nekuda kwekuti chimwe chinochinja direction, chimwe chinokusvitsa mukuachieve. Kuva munhu unogona kunzwawo vamwe, kuva munhu anova munyoro. There's a thin line pakuva humble nekuva munhu akapusa. Hazvireve kuti ukava humble uri munhu akapusa una zvaunofunga nekuziva, no. Chikana pari dzimwe nyaya unofara kwazvo. Ukatika pakaparidzwa dzimwe nyaya unonzwa kuti vatanga. The same church. Ende paparidzwa zviri mubhaibheri racho futi. Kana iri yakuipa nekushetuka text to participate amushi. Pakazi ndiro pamberi apo unonzwa kuti right.
Kamwezi kwa sumu. Kubira. Shimwa ngoja warume mapinda pesa na problem. Time sasa waita section chetu kitambo chiki na problem leo. Hapa uko problem. Kuliza warume mapinda problem. Chile hizo sababu ukachai kwa wana matogadi roba fazo ili utamba nusu ino gaza kwa roba fazo atidi asifamu fazo na kile sasa kule chauma tendero kana shikapenda mtu wono usungo mtu do church do service Ivoni uwo unyanyiro mwirengere ndini yano ivenga notpari zvino ivenga zvapinda madini patanga kutaurwa chikamishi kuti vamwe varume pavaiuya kutotata avatsana vatoti hana kana basa nedhere kuti wakabereka vana vako naConstantine kuRome mukaita zvemakrismasi enyu uyu anoda Jesu ende Jesu wake ari kutomisa padheire renyu munoudza devho kuti paringa ari kufarira Jesu padheire renyu. The devil must know this. Andina dheire andichamupa, andita dheire andichamupa value. Any day, any time, it's all about Jesus. Whether Monday, Sandabata Saturday, Jesu ngakudzwe nganamatwe ngaongwe. Whether Chipiri and Sandashika Sabata Saturday, Jesu nganamatwe, Jesu ngakudzwe, Jesu ngaongwe. Ini kuonga kwangu nekumutenda kuri more than the day. I value salvation more than a day. Hakuna day ni much value mukunamata kwangu than basa rakabatwa pa Calvary. I salute, I surrender, I worship him, I thank him. Any day, any time, it's all about Jesus. Constantine, ne Rome, kana vane ma days, ne ma minutes, ne time dzavakaronga zvimasatani zvavo, inini koko andiko. Monoudza Constantine ne Rome yake na Satani wake kana vane madays avanoita handina day randichapawo Satani achakwana mu life mangu. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, it's all about Jesus. Handingape Jesu one day azviita, ini ndiri kuramba kupa Jesu one day. Ndaramba kupa Jesu one day. Kumpa one day rekumnamata. Monday I'll worship him. Tuesday, I'll give him praise. Wednesday, I'll celebrate him. Thursday, I worship Jesus. Friday, I thank him. Saturday, I thank Jesus. And in a day, randichapa Constantine, randichapa Satan, randichapa pagan worshippers, kutiri day mbotora iria. In personally, I'll never give the devil a day. But not men ought always to pray. Let me tell you something concerning prayer. Prayer is a picture of humility. Why? But when you pray, you are actually telling God, Father, I need you. In this case, in this matter, in my life. Kungwara kwangu, kugona kwangu, nema connections angu, aangarevi chinu. So prayer is a picture of humility, just being humble, to allow the Spirit of God, to allow God to be in charge over your situations. So prayer pani a line in oti, thy will be done, thy will be done. You allow the will of God to take charge, to take over. Don't just do it because firstly, you need to pray and surrender unto the Lord. This festive season. Unaona kuti vamwe vanhu vanogona nguva ma-victims muma-accidents. Kwete nekuti havagone kudriva zvakanaka, havana kurongeka, asi iri nyaya yekungoti vangova ma-victims evanhu vari kudriva zvisina kunaka, then poita accident. So asi wese ari kufa mu-accident anga ari wrong. Some they actually die. Vari vanhu vanga vari correct, but vadhumwa nemunhu ari wrong. So besides kuti you are a good driver,
We need journey mercies. The place and many things concerning the birth of Jesus. But the fact yekuti anoziva kuti Jesu wakaberekwa, he became man. Wakauya panyika, he was born of flesh. That fact, though it is so powerful, yandiri regarded as good soil. Level of knowledge ikava 30%, but kutenda kwake kuri pakuti Jesu wakaberekwa. Anytime, any day, celebrating the birth of Jesus is not a sin. Icho kwadire kuti Jesu akaberekwa ndo pane nyaya. Kana tese tiwirana kuti Jesu akaberekwa akava munhu, we are okay. Musi upi, that's another percentage, that's another level of knowledge. So ndinogona kuva wrong per date or per day. Chisingaite wrong kutenda kuti Jesu wakaberekwa. He was born of flesh. He became man and dwelt among us. Nakuti kuponiswa kwangu hakusi pa date kuti 25 December January. Kuponiswa kwevanhu hakusi pa date. Kutenda kwevanhu hakuna kudyarwa pa day. Saka uchiona tine challenge pa secret kana pa issue ya Sabbath. Bible rangu kuna Genesis. Not on the 7th day, pa zuva rechinomwe Mwari vakazorora. Yaiva Saturday here? No, Mwari ine ma keys. Bible rangu rinoti Jesu atara kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Regarding this statement, giving has not changed, whether Old Testament or New. What has changed? How to do it. How to do it. By law, vaiva ne pressure, vaiva ne fear. Ukasadai, ameno zvangu ukasadai, the divorce will come and attack you, ukasadai. But the New Testament church, Paul is saying, nekuda kwe lawyer ivapo yaichikisa nekuvhundutsira vanhu. Vandoma vaitira vaitira kudara. But in the New Testament church, it's out of love, number one. For God so loved the world, he gave. So giving must be led by love. Ukanzwa mauri iri entertainment. Church, ukanzwa mauri kuri kunzvimbo yekutandara nekufara. There is no need to be a partaker of the blessing and nzvimbo iyoyo. Because to you it does not mean anything. But ukanzwa Mwari vachiminister muupenyu hwako. Shoko raMwari richikushandura muupenyu hwako. Shoko raMwari richikucomforta, richikudzidzisa nekukusimbisa. You need to act like wise to be a partaker of the blessing. Why? Because God is speaking to your spirit, to your heart, to your mind. Kuappreciate zvikuita Mwari muupenyu hwako. It's out of love and understanding. People of God, hear me very well. What has not changed is giving. What has changed, how to do it. No way. Wakasungikana, wakaneta, usina simba rekugona kukatanura kubva patambo iyoyo. Usina power rekupfugama kuti unamate uche. Uzapane pa unotambudzika zvekuti unopera simba mukuchema. Simba rekupfugama kuti unyengetere unamate rere risisimo mauri. But God is so faithful. Rudo rwaMwari runoshamisa. From nowhere, 2 men just appeared to untie the donkey. Mwari ngavakuwanire unyasha idzodzo. Mune zvese zvawakaneta, mukusungirirwa, mukutambudzika. Help is coming. Help is on the way. The blessing of the Lord will reach you, for his hand is not short. So Jesu waprofita pamusoro pedhongi riri mberi uye rakasungirirwa. Zvichida dhongi iri kune kwaraida kuenda, but nekuda kwetambo hapana kuri kuendwa. Muupenyu tinosangana netambo dzakawanda. Mamiriro economy inogona kuva rope pa business rako.
waida kuexpanda, une kure kwaoda kuenda, une zvizhinji zvaoda kuita. Nokuti pavakapaza vakaisa munhu pana Jesu, zvoreva kuti pana Jesu paitova neroom inokwana munhu, asi kudoo hakusi kukwana munhu pana Jesu. Kureva kuti vanhu vanga vakazara, they were just present in the house, but they were not affecting his presence in that room. So munhu akava pachurch akasava muna Mwari is a blockage to others. Munhu anogona kuva pachurch but oregera kuva muvepo hwaMwari, ndo paanoproducer a character iri so strange yekuti munhu anogona kunetseka kuti asikana pachurch ndo pandaa kunyewa, pachurch ndo pandaa kutukwa, zvinhu zvandakatiza kunyika nekumabhawa nekupi kwataiswerawo, bandauya muchurch the same thing is happening. True, zvinoita. Why? When people are just present and they are not in his presence, they will manifest such a character, iri rebellious, iri dangerous to those who want to come to Jesus. So kudo kunogona kuzara pana Jesu pane mukana. So character yavaita yekubloka munhu kuti asauye pana Jesu, it shows kuti vanga vakawandira kudo but vasiri paari, vasinei neuvepo hwake. So kana une ukama na Mwari une manzwiro, why you are part of the family. Kana une ukama na Mwari pani language yet Jesu anoti makwai yangu anonzwa izwi rangu. Urati kana usiri gwai arizwike. Dai Mwari andipindura, dai Mwari andipindura nyika yedu patina pana kumira mushi, dai vatipindura mumwe vachamindura yake inononoka kuvharana. Anonoke anopindura. Mapinduriro anoda maturity, mapinduriro anoda relationship, mapinduriro anoda revelation. Nokuti kune kupindura kwekuti anounza situation. Mubhoti raJona vanhu vofungidzira kuti imhepo iyari chisingadiwe chikabuda imomo mubhoti, vanotozoona kuti aizvo tatatakura timu isiriyo. So what you are waiting for? Hausi kumirira kuti Mwari apindure, wakatomira wakapindurwa. Why? Nokuti kune mhinduro dzino Mary ukasabereka Jesu watinyudza. Takatompiwa, son is given, but we must give birth to the child who will develop to become a son. Isu toto nature the child kusvika a son for him to help us. Pani mari yatakamira kuti Mwari vandipe. Pawakatopiwa 1,000 iye ndipo pawakatopiwa 20,000. But hauna kuita zvawaifanirwa kuita kuti isvike ikoko. Iwe waitoda amount iri 20. Mwari ndokwaza kuti pa 1,000 apo 20 inobuda ukaita izvi. Saka nanhasi wakabira 20 iyo uchidya 1,000 iyo. Ndopedza newe. Kana kukupa dzimwe pfungwa dzekufungidzira kuti ndofunga hausisiri kufamba naMwari, kana kuti Mwari havachakuda, kana kuti havasisina hanya neupenyu hwako. Mufunge hama dzangu murwendo rwokunamata, inosvikika nguva iyoyo yekuti unofungidzira kuti Mwari vakusiya, Mwari vakutiza, Mwari vakuramwa, kana kuti havana hanya newe. Uchinamatira dzimwe nyaya dzanoda dzigadzirisike, asi dzisiri kuita saizvozvo. Pane nguva yekuti muupenyu even uri munhu wakadanwa naMwari, une nguva yaunogona kunyengeterera mumwe munhu challenge yaainayo, dambudziko rake robva ratogadzirisika, upenyu hwake ubva hwatovandudzika. But when you came to the matters of your own life, unopfugama wonyengetera, and there is no change. Ndasangana nevanhu vanotaura zvichida matestimony akadaro kuti I also pray for others, I pray for other people, ende vachitodzoka vachitonditayo zvavakandinamatira zvakaita zvakanaka. But when I knew to pray concerning my issues, zvinoita sekunge yangu nyaya haigadziriki, asi dzevamwe dzandinonamatira dzinogadzirika. Such statements of life dzinotsanangurika, dzinosanganikwa nadzo muupenyu. So inosvika nguva murwendo rwokunamata zvekuti newo unonetseka kuti Mwari vachineneri, vachiri kundinzwa here. Ingawani tiri murenje for 40 years takadya mana, tikadya zviuta. But how come there is a shift or there is a blockage? Pamunana waiflowa uchiitika,
zvakabva zvangoregedzeka kuitika. Saka ndopa akanyatsoona kuti I'm fighting my own help. Help yako Mwari akairilisa, but because of darkness you are still fighting help. Sometimes your help is your wife. Iye achitosikwa naMwari mukadzi akanzi kuna Adamu ndakupa mubatsiri. Yeti vanhu kuona vachinetsana navakadzi vavo vari kunetsana nevabatsiri, havadi kubatsirwa. Ndozva mukadzi achipiwa kumurume, Mwari akati find a suitable helper. Kwete helper chete, suitable. Vanoti suitable upabate mushe. Mwari anoti ndakupa mubatsiri, vati akafanira. Nokuti kune vamwe vanogona kukubatsira kunze, vati havana kufanira. Uri kuinzwa kai? Mukadzi wako, your wife, ndiye suitable helper. Vamwe vakadzi helpers. Saka pese paunodhila neanonzi helper asiri suitable is not from God. Diz a graça que vem da parte de Deus. Homens, cuidam bem dessas mulheres. Porque tem gabinete que a mulher foi colocada. Que tem a ver com as suas orações. Sometimes that is dangerous to be married if you read this verse. Às vezes, quando você lê esse versículo, parece que é muito perigoso você ficar casado. Deus não vai ouvir minha oração por causa da minha mulher. Talvez às vezes até a mulher dele é aquele que chateia muito. Mas se Deus está a dizer, é aí mesmo, fica bem. Para eu ouvir sua oração, você é melhor cuidar bem dela. E a pessoa chateia. Esse versículo é muito duro. Tem pessoas que não casaram até agora por causa desse versículo. Kufamba muchitenderera akusi kugara, but kune results akafanana nevanhu vakagara. Saka ndapamhinzaniswa wokuhaya motikari. The last time wakatisavela nemabhazi, this time wahaya mota and wakumbira mota yefriend. Kwauri zvineka improvement pamafambiro, but in general term you don't have your own. So munamato wangu nemunamato wako muzuva ranhasi ndokuti Mwari, rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera muenvironment inonzi kuroja. Rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera pachikomo chinonzi kusawanikwa. Mapromises nezvese zvingataurwa, it's not enough. I need a breakthrough now. I need to move towards the real goal and the real destiny. Mwari, bvisai tsoka dzangu mukuramba ndichitenderera muzvinhu zvinogona kunditandadza kundivaraidza but pasina kwandiri kuenda. Ndatenderera pachikomo chemarelationships. Achindinakidza, achindifadza, aine mapromises, but chiri tangible at the end of the year, at the end of the day, hapana. Ndagara panondinakidza, panoita zvakanaka kwandiri, but at the end of the day handina kugara panonzi pangu. Mwari vatibatsire, Mwari vatirwire, Mwari vatigonese. When man does not know what to do, Quando o homem não sabe o que fazer, it seems as if God is limited. fica parece Deus é que é limitado. But the truth is the power of God, Mas a verdade é que o poder de Deus, the love of God, o amor de Deus, is not limited. não é limitado. So where is the challenge? Onde é que está o desafio? Somebody was praying Alguém estava a orar, and was crying. estava a chorar. Things are not happening very well. Things are As not happening. coisas não aconteciam bem. And it's just thinking that is there God in heaven? Estava a dizer, será que tem algum Deus lá no céu? I've come to give you this revelation. Eu vim para vos dar essa revelação. Let me say this way. Deixa eu dizer assim. Challenges are there. Desafios estão lá. Challenges are real. Desafios são reais. But God has a way for us to overcome. Deus tem uma maneira de nos ajudar
He's so mighty and powerful. Ele é poderoso. But people need to know. Mas o povo ou as pessoas precisam saber what to do. O que fazer. There are things that God will do for you. Tem coisas que Deus vai fazer para você. But there are things that man is supposed to do. Mas tem coisas que os homens devem fazer por você. So if man does not know what to do, mas se o homem não saber o que fazer, he blocks the ability of God to do things in his life. Ele bloqueia. There are people in life wawaudza kunaka, wawaudza kugona, wawaudza rudo rwa Mwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Ukawaudza kuti potai mchienda kuchechi, potai mchinamata. Some they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots, handisi kuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom we have preached to? Jekuru say, your own people, your own family. Ambia wako, amwene wako, ngavazi kunaka kwa Mwari. Kwete ni mashoko bezi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there. Anotoda Mwari, nekunamata Mwari. But pane zvikonzero zviri mu physical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati, we have preached the love of God, but patasara, patakundikana, pataneta, we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level where the power of God will reach them. Counselor, agone kuchisova. I'll give you a simple example. Murumaka netsa unoudzwa kuti mbati zvakadai mbati zvakanaka mukadzi netsa unzayo tarane zvakanaka zvakazodi akaenda ku small house kuti adzoke panongoda nyasha. Yes. Nokuti ukanzi mukisa wako achauya. Amen. So there are times kuti challenge yaenda beyond. Zvekuti even mabhuku achashanda ipapa. Marriage counselor akavhura mabhuku ake anokudza kuti time mubikire twakati kana uya unomuhaga wako achauya. Abikirike aagike. Iyi inenge kwa Lazaro kuti panotoda Jesu anoti Lazaro zoka. Amen. Zva beyond. Yes. So master of ceremony no matter anga ari available, but shortage yakaita rise. And the munhu akanguva solution is Jesus. Yes. Amen. Wanano isina Jesu apana nyaya. Nokuti icho chacho chinombonzi love aisi feeling kufunga kwa vanhu kuti love is feeling. Rambo Bible not God is love and God is a person, which means love is person. God is love. Love is feeling. Kureva kuti kana wakutodiwa program ya Mwari kapa wanano. I know it is not good for a man to be alone. Don't want to get a partner. Kureva kuti vanhu vanenge mapfumo. But arikunza victory na pfumo racho. Akabata chimbo. And the chimbo has kuisumudza against the enemy. He is raising the rod unto the Lord. Kureva kuti ari kutipa picture kuti when you worship God, you can change results. Ukaneta kurumbidza Mwari, you empower the devil. Satani hana simba but angatosimbiswa nokuti uri kushaya simba pakurumbidza Mwari wako. When man does not know what to do, quando o homem não sabe o que fazer, it seems as if God is limited.
Fica parece Deus é que é limitado. But the truth is the power of God, Mas a verdade é que o poder de Deus, the love of God, o amor de Deus, is not limited. não é limitado. So where is the challenge? Onde é que está o desafio? Somebody was praying Alguém estava a orar, and was crying. estava a chorar. Things are not happening very well. Things are As not happening. coisas não aconteciam bem. And it's just thinking that is there God in heaven? Estava a dizer, será que tem algum Deus lá no céu? I've come to give you this revelation. Eu vim para vos dar essa revelação. Let me say this way. Deixa eu dizer assim. Challenges are there. Desafios estão lá. Challenges are real. Desafios são reais. But God has a way for us to overcome. Deus tem uma maneira de nos ajudar a He's so libertar. mighty and powerful. Ele é poderoso. But people need to know Mas o povo ou as pessoas precisam saber what to do. o que fazer. There are things that God will do for you, Tem coisas que Deus vai fazer para você, but there are things that man is supposed to do. mas tem coisas que os homens devem fazer por você. So if man does not know what to do, Mas se o homem não saber o que fazer, he blocks the ability of God to do things in his life. ele bloqueia a graça que vem da parte de Deus. Homens, cuidam bem dessas mulheres. Porque tem um gabinete que a mulher foi colocada, que tem a ver com as suas orações. Sometimes it is dangerous to be married if you read this verse. Às vezes, quando você lê esse versículo, parece que é muito perigoso você ficar casado. Deus não te ouviu minha oração por causa da minha mulher. Talvez às vezes até a mulher dele é aquele que chateia muito. Mas se Deus está dizendo, é aí mesmo, fica bem. Para eu ouvir sua oração, você é melhor cuidar bem dela. E a pessoa chateia. Esse versículo é muito duro. Tem pessoas que não casaram até agora por causa desse versículo. So mambo anonzi Balaki paari kuhaya Balaam, iye ndimambo ane army yake ane zvaanogona, but ari kuti rudzi rwaIsraeri riri so powerful. Regai nditore munhu anoti kana ataura mazwi ekuropafadza vanoropafadzwa, akataura mazwi ekutuka vanotukika. Kureva kuti mambo uyu nyangwe anga ari muEdheni, mambo uyu akanga asingazive zvekwamwari, but akarespecta the office yaprofeti, akaziva kuti murume uyu mazwi ake anokoza something to happen in the physical. Handizive mufundisi wako, handizive your spiritual covering, but I encourage you kuti uve nemazwi anotaurwawo pamusoro peupenyu hwako nemunhu wawakatenda waunoziva kuti ane nyasha neropafadzo yaMwari. Gona kutsvaka mazwi anotaurwa pamusoro peupenyu hwako. Mambo uyu ami anayo, simba unyangwa anaro nemasoja ake, but ari kuti handei tinotsvaka munhu kureva kuti anotoziva kuti zvipo inyasha dzakagoverwa vamwe vanhu. So in life usashayiwa anotaura mazwi eropafadzo pamusoro peupenyu hwako, ari muhigher authority, ane grace, ane nyasha dzaunotenda ende dzaunoona dzichimanifesta nyangwe nemuupenyu hwake, kuti ataure mazwi eropafadzo pamusoro peupenyu hwako. Haugone kuzviropafadza, asi unotoda the higher office to bless the lesser. Handizive kwaunopinda waunotenda, but tsvaka mukana wekuti uende kwaari wondopfugamawo pataurwewo mazwi pamusoro pako. Why? Nekuda kwekuti mambo ichiri kuita kuti ahaye Balaam kutoziva kuti kune vane nyasha dzokuti vakataura mazwi pane zvinoitika. There are people in life wavaudza kunaka, wavaudza kugona, wavaudza rudo rwaMwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Ukavaudza kuti potai muchienda kuchechi, potai muchinamata. Some they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots.
andisikuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom we have preached to? Jekuru say, your own people, your own family. Ambia wako, amwene wako, ngavazi kunaka kwa Mwari. Kwete ni mashoko bezi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there. Anotoda Mwari, nekunamata Mwari. But pane zvikonzero zviri mu physical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati, we have preached the love of God, but patasara patakundikana pataneta, we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level where the power of God will reach them. I'm fighting my own help. Help yako Maraka irilisa. But because of darkness, you are still fighting help. Sometimes your help is your wife. Iya chitosikwa na Mwari mukadzi akanzi kuna Adamu ndakupa mubatsiri. Yeti vanhu kuona vachinetsana navakadzi vavo vari kunetsana nevabatsiri, havadi kubatsirwa. Ndozva mukadzi achipiwa kumurume, Mwari akati find a suitable helper. Kwete helper chete, suitable. Vanoti suitable upabate mushi. Mwari vanoti ndakupa mubatsiri, vati akafanira. Nokuti kune vamwe vanogona kukubatsira kunzoko, vati havana kufanira. Uri kuinzwa kai? Mukadzi wako, your wife, ndiye suitable helper. Vamwe vakadzi helpers. Saka pese paunodhila neanonzi helper asiri suitable is not from God. Maika vese kuti makaka dzakadai dzakadzojiwa dzakati iwa atomujakana ne1 kungoti ukapavhura kuti handiyoyo muri kurova service yapera. But you must get a revelation concerning the church spiritually. Alright, physically mukadzi kuti kana dzadya dzinozeya ndo dzamuchadya, dzinodya dzisingazei musadya, dzinozeya kana dzadya ndo dzine mahwanda akaparadzana ndo dzinodyiwa pakajeka wana. Muka iri hwapa iri common pasi rese inodyiwa is the word shoko. Why? Nokuti ine mahwanda akaparadzana Old Testament neNew. And kana waiverenga zvawanza hazvisirizvo, nokuti zvanzi kana yadya inozeya, you must meditate upon the word. Muka yacho ndiyo iyi ine mahwanda akaparadzana, and kana waidya usati zvawadya ndizvo, learn to regurgitate, to meditate upon the word. Dzinodyiwa ndo dzinoti dzikadya dzinozeya. Kuti kana wanzwa shoko, the inner man, the spirit man must meditate upon the word. So kana usina meditation, une understanding, unokonzera chaos. Nokuti munhu wese anoverenga Bible anorinzwa. Ende ukatorinzwa yato mistake. Ukariverenga unofanirwa kunzwiswa naiye. Ukangonzwa wega watoti kuwadza. Usinofunga kuti munhu wese akaverenga hanzwa, anonzwa. Zvakanyorwa apa isiriyo nyaya yacho. Handaverenga vhesi ndichida kutanga kuparidza. Ndikapedza vanhu vadi kuenda kuti hata zvinzwa tonzwa mangwana. Ndapedza vakutomira ndichitaure zvandisina kuverenga. Kuti vanoda kuzwa kana kukupa dzimwe pfungwa dzekufungidzira kuti ndofunga hausisiri kufamba naMwari, kana kuti Mwari havachakuda, kana kuti havasisina hanya neupenyu hwako. Mufunge hama dzangu murwendo rwokunamata, inosvikika nguva iyoyo yokuti unofungidzira kuti Mwari vakusiya, Mwari vakutiza, Mwari vakuramwa, kana kuti havana hanya newe. Uchinamatira dzimwe nyaya dzanoda dzigadzirisike,
asi dzisiri kuita saizvozvo. Pane nguva yekuti muupenyu even uri munhu wakadanwa naMwari une nguva yaunogona kunyengeterera mumwe munhu challenge yaainayo, dambudziko rake robva ratogadzirisika, upenyu hwake ubva hwatovandudzika. But when you came to the matters of your own life, unopfugama onyengetera, and there is no change. Ndasangana nevanhu vanotaura zvichida matestimony akadaro kuti I also pray for others, I pray for other people. Ende vachitodzoka vachitonditayo zvamakandinamatira zvakaita zvakanaka. But when I knew to pray concerning my issues, zvinoita sekunge yangu nyaya haigadziriki asi dzevamwe dzandinonamatira dzinogadzirika. Such statements of life dzinotsanangurika, dzinosanganikwa nadzo muupenyu. So inosvika nguva murwendo rwekunamata zvekuti newo unonetseka kuti Mwari vachineneri vachiri kundinzwa here. Inga wani tiri murenje for 40 years takadya mana tikadya zviuta. But how come there is a shift or there is a blockage? Pamunana waiflow uchiitika zvakabva zvangoregedzeka kuitika. Saka kurara natopedza se. So kana une ukama na Mwari une manzwiro. Why you are part of the family? Kana une ukama na Mwari pani language yet. Jesu anoti makwai yangu anonzwa izwi rangu. Urati kana usiri gwai arizwike. Dai Mwari andipindura, dai Mwari andipindura nyika yedu, patina pana kumira mushi, dai vatipindura. Mumwe vataka mindira yake inononoka kuvharana. Anonoke, anopindura. Mapinduriro anoda maturity, mapinduriro anoda relationship, mapinduriro anoda revelation. Nokuti kune kupindura kwekuti anounza situation. Mubhoti raJona vanhu vofungidzira kuti imhepo iyari chisingadiwe chikabuda imomo mubhoti vanotozoona kuti aizvo tatatakura timu isiriyo. So what you are waiting for? Hausi kumirira kuti Mwari apindure, wakatomira wakapindurwa. Why? Nokuti kune mhinduro dzino Mary ukasabereka Jesu watinyudza. Takatompiwa, son is given, but you must give birth to the child who will develop to become a son. Isu toto nature the child kusvika a son for him to help us. Pani mari yatakamira kuti Mwari vandipe. Pawakatopiwa 1,000 iye ndipo wangatopiwa 20,000. But hauna kuita zvawaifanirwa kuita kuti isvike ikoko. Iwe waitoda amount iri 20. Mwari ndokwaza kuti pa 1,000 apo 20 inobuda ukaita izvi. Saka nhasi wakamira 20 iyo uchidya 1,000 iyo. Ndopedza newe. Nokuti pavakapaza vakaisa munhu pana Jesu, zvora kuti pana Jesu paitova neroom inokwana munhu, asi kudoo hakusi kukwana munhu pana Jesu. Kureva kuti vanhu vanga vakazara, they were just present in the house, but they were not affecting his presence in that room. So munhu akava pachechi akasava muna Mwari is a blockage to others. Munhu anogona kuva pachechi but oregera kuva muvepo hwaMwari, ndo paanoproducer a character iri so strange yekuti munhu anogona kunetseka kuti asikana pachechi ndo pandakunyewa, pachechi ndo pandakutukwa, zvinhu zvandakatiza kunyika nekumabhawa nekupi kwataiswerawo, bandauya muchechi the same thing is happening. True, zvinoita. Why? When people are just present and they are not in his presence, they will manifest such a character, iri rebellious, iri dangerous to those who want to come to Jesus. Saka kudoo kunogona kuzara pana Jesu pane mukana. So character yavaita yekubloka munhu kuti asauye pana Jesu, it shows kuti vanga vakawandira kudoo but vasiri paari, vasinei neuvepo hwake. No way. Wakasungikana, wakaneta, usina simba rekugona kukatanura kubva patambo iyoyo, usina power rekupfugama kuti unamate uche. Uzapane paunotambudzika zvekuti unopera simba mukuchema. Simba rekupfugama kuti unyengetere unamate rerisisimo mauri. But God is so faithful. Rudo rwaMwari runoshamisa.
From nowhere, 2 men just appeared to untie the donkey. Mwari ngavakuwanirewo nyasha idzodzo. Mune zvese zvawakaneta, mukusungirirwa, mukutambudzika. Help is coming. Help is on the way. The blessing of the Lord will reach you, for his hand is not short. So Jesu waprofita pamusoro pedhongi riri mberi uye rakasungirirwa. Zvichida dhongi iri kune kwaraida kuenda, but nekuda kwetambo hapana kuri kuendwa. Muupenyu tinosangana netambo dzakawanda. Mamiriro economy inogona kuva rope pabusiness rako. Waida kuexpanda, une kure kwawada kuenda, une zvizhinji zvawada kuita. Mwari ine makeys. Baba rangu rinoti Jesu ataura kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Rekatimbidzire this statement. Giving has not changed, whether Old Testament or New. What has changed? How to do it. How to do it. By law, vaiva ne pressure, vaiva ne fear. Ukasadai, ameno zvako, ukasadai, the divorce will come and attack you, ukasadai. But the New Testament church, Paul is saying, nekuda kwe lawyer ivapo yaityisa nekuvhundutsira vanhu. Vanhu ndomaitira kudhara. But in the New Testament church, it's out of love, number one. For God so loved the world, he gave. So giving must be led by love. Ukanzwa mauri iri entertainment. Church, ukanzwa mauri kuri kunzvimbo yekutandara nekufara. There is no need to be a partaker of the blessing and nzvimbo iyoyo. Because to you it does not mean anything. But ukanzwa Mwari vachiminister muupenyu hwako. Shoko raMwari richikushandura muupenyu hwako. Shoko raMwari richikucomforta, richikudzidzisa nekukusimbisa. You need to act like wise to be a partaker of the blessing. Why? Because God is speaking to your spirit, to your heart, to your mind. Kuappreciate zviri kuita Mwari muupenyu hwako. It's out of love and understanding. People of God, hear me very well. What has not changed is giving. What has changed, how to do it. The place and many things concerning the birth of Jesus. But the fact yekuti anoziva kuti Jesu wakaberekwa, he became man. Wakauya panyika, he was born of flesh. That fact, though it is so powerful, yandiri kurigada as good soil. Level of knowledge ikava 30%. But kutenda kwake kuri pakuti Jesu wakaberekwa. Anytime, any day, celebrating the birth of Jesus is not a sin. Ichokwadi ine kuti Jesu akaberekwa ndo pane nyaya. Kana tese tiwirirana kuti Jesu wakaberekwa akava munhu, we are okay. Musi upi, that's another percentage, that's another level of knowledge. So ndinogona kuva wrong per date or per day. Chisingaite wrong kutenda kuti Jesu wakaberekwa. He was born of flesh. He became man and dwelt among us. Nokuti kuponiswa kwangu hakusi pa date kuti 25 December iri January. Kuponiswa kwevanhu hakusi pa date. Kutenda kwevanhu hakuna kudyarwa pa day. Saka uchiona tine challenge pa secret kana pa issue Sabbath. Bible rangu kuna Genesis rinoti on the 7th day pazuva rechinomwe Mwari vakazorora. Yaiva Saturday here? No. Bible rinoti men ought always to pray. Unofanira kugara achinyengetera. Let me tell you something concerning prayer. Prayer is a picture of humility. Why? Nyango une zvaunogona nekuziva. But when you pray, you are actually telling God, Father, I need you in this case, in this matter, in my life.
kungwara kwangu, kugona kwangu nema connections angu haangarevi chinhu kana imi Mwari musipo. So prayer is a picture of humility, just being humble, to allow the Spirit of God, to allow God to be in charge over your situations. So pa prayer pane a line inoti thy will be done, thy will be done. Kureva kuti you allow the will of God to take charge, to take over. Une zvaunogona, une zvaunoziva. Don't just do it because unozvigona unozviziva. Firstly, you need to pray and surrender unto the Lord. Tiri mazuva ezororo in this festive season. Unoona kuti vamwe vanhu vanogona nguva ma-victims muma-accidents. Kwete nekuti havagoni kudrive zvakanaka, havana kurongeka, asi iri nyaya yekungoti vangovawo ma-victims evanhu vari kudrive zvisina kunaka, then poita accident. So hasi wese ari kufa mu-accident anga ari wrong. Some they actually die vari vanhu vanga vari correct, but vadhumwa nemunhu ari wrong. So besides kuti you are a good driver, we need journey mercies. God knows the future. He gonna allow you to do the life, live a life like in a crop, knowing the God that will follow you in the crop. And you will say, why did God remove me there? There is where your blessing is. That when you look with your physical eyes, you will not see. There is where you like, and it's not the place that you like. That's not where your gift is. The child born in a manger. They are guys from the east come with God. Guys who were born in hospitals and good places. Soldiers were sent to cut their heads off. Gold in a crop. Sword in a good house. Somebody must hear this. There is a place that you want. Hear this prophecy. Gold in the crop. Sword in a good house. Some other thing that you appreciate. Hear this prophecy. God might be found in a crop. In the manger, there is God. In the houses, children are being killed. The devil wants to shape some other people's lives. Who want the places of pleasure, and they don't know the bed that is about to come to follow those places. No service. If only kuti tora muranda wako zvoreva kuti so pari kuudzwa nemuranda. That's a level of humility. Munhu uyu muranda kuna Po, but Po unotendera kuti muranda kutaura mashoko aanogona kunzwa uye nekuteerera anoshepa nekuchinja upenyu hwake
pavakaenda kumba kwa Samuel. Baba vake vamuti tora muranda wako, kureva kuti munhu ari kutaura mazwi anogona kuchinja upenyu hwaSaul pavashayiwa madhongi muranda. I challenge you in this coming year kuti chinhu chinonzi humility ngachiwanikwe chiri one of the things chiri muupenyu hwako. I know you are so intelligent, you are so beautiful, you are so educated, all qualities unazo. But there is one quality you need in life. Inonzi humility. The ability to respect and to learn from others despite your position. Why? Nekuda kwekuti chimwe chinochinja direction, chimwe chinokusvitsa mukuachieve. Kuva munhu unogona kunzwawo vamwe, kuva munhu anova munyoro. There's a thin line pakuva humble nekuva munhu akapusa. Hazvireve kuti ukava humble uri munhu akapusa una zvaunofunga nekuziva, no. Rimwe ndaenda kuEthiopia saka meno zvavanoti matablets mudenga ndege yakatanga kutamba. Unyazoona kuti munhu wese anonamata. Chikafu anozoti achinaki, vanongori pakati pokuti uvambomira. Tablets dara rakanyanya. Jesus. Munegemo mapindwa munhu achimba hip hop achinakirwa achitora maselfa achidii. Tablets ungoda Jesus. Mwari uyu anoda kufambwa naye. Uwepo hwaMwari hausokutsvaga zvanetsa. Nokuti chinopa munhu zoro rakudambudziko uzauti ndinaye akatembeka ane nyasha noupenyu hwako. Chinopa munhu panika newekusheedza munguva iyoyo